am happy and proud to be standing here before you for this occasion. It's a memorable occasion, really, because Tanyaradzwa started singing at an early stage, and I'm happy that as family, we actually encouraged her. We never deterred her. She went for special lessons. We encouraged her. We made sure she was supported and well supported in her endeavors. And I'm glad that she is now a well-renowned singer. She sings in America. Now she's back home, and she has come to Mshandira Pamwe Hotel, where the Sekuru wake wa George Tawengwa, the one who built this hotel in 1972, that is when it was opened actually, 1972 November, is now being remembered by Tanyaradzwa, Muzukuru Wachu. And I'm happy for that, because she is going back to the roots, and she cherishes and is really a person who believes in our customs, the Shona customs, and she has followed the tradition. And she's here now where the Mbira gurus used to play in this garden. We used to have the electrified Mbira, one of the very first groups who used to play Mbira in this garden. So this is where she is today. Most of you are aware that we had singers like Thomas Mapfumo, one of the greats here. I am glad that Tanya and your group will be with us here. Where you are aware, most of you are aware that we had people like Dorothy Masuku who performed here before. We had the Hurricanes, groups from South Africa, Amahotela Queens, and many others who performed here. The greats are here in Zimbabwe, the Green Mambo, the Green Jangano of the Mambos Band, Harare Mambos, the Green Arrows were all here. Chinks, the late Chinks, also when they came from Mozambique, they used to rehearse and perform at Mshandira Pamwe Hotel. So all this is part of history, which now Tanya has actually brought. I've seen old friends and relatives here today who are now here to share with us this day. In remembrance of our father, the late George Tawengwa, who had this dream, who had this vision to build this hotel, which has been here since and still remains since 1972. This vision was brought about because then most people, the blacks, the Africans in this country, were not allowed to be in town after 7 o'clock in the evening. Hence, he had this vision that people had to have a place of their own, and then the hotel was built. It took quite some time. This was a vlei, and at one time when it was about almost window level, the first stage, it had to be pulled down and rebuilt. So it took time, but eventually this is what we have. This is after the small hotel in Marondera. Let us enjoy the day. We are here for you, and I hope those running Mshandira Pamwe are also here for you, and we'll be catering for all your requirements. Well, I thank you. Enjoy the day. Please, let's give a very, very strong round of applause, a Highfields round of applause, Tanyaradzwa Tawengwa. Mukasa izuba penya penya niliwona sindicha penya penya. Mukasa izuba penya penya niliwona sindicha penya penya. Penya penya oh penya penya. Niliwona sindicha penya penya. Penya penya oh penya penya. Niliwona sindicha penya penya. Mukasa izuba penya penya newe wona si ucha penya penya. Mukasa izuba penya penya newe wona si ucha penya penya. Penya penya oh penya penya. Newe wona si ucha penya penya. Penya penya oh penya.
penya penya newe bona si uchapenya penya mukase izuba penya penya ndibona si ndichapenya penya mukase izuba penya penya ndibona si ndichapenya penya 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 oh penya penya ndibona si ndichapenya penya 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 oh penya penya ndibona si ndichapenya penya ande jese aha fio muri kwa here Mukase izuba penya penya ndibona si ndichapenya penya mukase izuba penya penya ndibona si ndichapenya penya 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 oh penya penya ndibona si ndichapenya penya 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 oh penya penya ndibona si ndichapenya penya mukase izuba penya penya ndibona si uchapenya penya mukase izuba penya penya ndibona si uchapenya penya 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 oh penya penya newe bona si uchapenya penya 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 oh penya penya newe bona si uchapenya penya Nasi ndirukunzwa kufara. I heard my dad speaking. Ndirukunzwa unge panapa panoyera mfunge kuti ndive ndichikwanisa kuridza pakaridza all these wonderful people. I'm so honored. So honored. Ndikugashirai mose kwamushandira pamwe. Pano pamusha penzou. Pamana pana matemai. Saka ndinoti pamusoro yana matemai pamusoro kwamuri mose maita basa ndini mambano ndauya kuzoimba. Aka kasong aka kari kuuya next. Ndoda kuti tikaimbe tese. Munhu wese ngaati ndiko kukura mwana. Ndiko kukura iko. Handiti tererai munzwe. Apa ndepenyu. Ndiko kukura mwana, ndiko kukura iko. Ndiko kukura mwana, ndiko kukura iko. Makugona here?
kukura mwana ndiko kukura iko mamwe votaura zvisina musoro mamwe vokurayira ndiko kukura mwana ndiko kukura iko ndiko kukura mwana ndiko kukura iko ndiko kukura mwana ndiko kukura iko maini vangu vaipinda dzimwe dzemachechi dziriko mazuva ano muri kudziva dzandiri kutaura handiti madzidziva here vapinda muchechi momo zvakanzi nemukorofita zvikanzi kana muchida mwari wako munomba zvese zvamunenge muinazvo muite muranda wamwari mainini vangu vaivai ndokubva vanyoresa imba yavo ndokubva vanyoresa nemota yavo futi kune muprofita uyoyo vachingobuda nevachechi paya ndokubva varohwa nehana mainini ndokubva vafa nai mainini manyeperuwe
I want to introduce my band to you guys. It's a group of very special people to me. Ndodakuchanga nema singers zangu aya. So makanzgo na baba, because you guys are here to hear my album preview nonze mshandira pamwe. But the second bit to that is that you're also here as part of my launching my personal Mshandira Pamwe Trust, which is going to work to nurture vocal talent from the townships. Today, Panda Baba stage, I have 5 singers that are very, very special to me. So can you guys just introduce yourselves and tell everybody where you're from?
Finest Chapel from Fakose. Wenditsitse Muzite from Chitungwiza. Michelle Mvundura from Budiro. Kumbirai Obed Kamunga from Budiriro. Reward Takudzwa kufa kwadeke from Kwazana. Vaomberere maoko. They are very, very, very talented. And soon they'll be standing where I'm standing today because they all have beautiful, beautiful voices. Panaba, I also have my special friends. Vasingaziva kuti ndakakurira muWisiri. I'm telling you now, ndakakurira muWisiri. Saka ndakakurira mukwaya and ava ndakangokura nawo kubvira ndiri so small vachingoridza ngoma nehosho nehwamanda just like this. Saka nai maboys chimbovarovereka zvishoma nezvishoma hanti. Zishoma nezishoma. Terai munzwe. Shoma, kangorika taste. So this next song andoda kuimba ndakanyorera baba wangu. Ow. So ever since I've come to Zimbabwe, I've had a few situations that have come up where I seem to need some extra help. So this song, Daddy, is for you. And Mamuka say mama, marara say, and chambo yandawo nasi kuchikoro. Mamuka say daddy, marara say daddy, kananda kura, doda kuita semi wo, doda kuita chef, chef, daddy kananda kura, doda kuita semi wo, chef, doda kuita chef, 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 daddy kananda kura, doda kuita semi wo, makadi kone chef, pano chef, depa chef, ayuone chef, mushere chef, nobolisha butu here chef. I want to be chef. Mazvinzwa. Ande nimfambo. This next song, Mbopfawi Samud, is a love song. This is dedicated to all the women. Varikubatirira dzimba, varikusimudzira vamwe vavo. This is for you.
upenyu yakaoma, rwendo rwoupenyu rwakareba. Nzira youpenyu yakaoma, rwendo rwoupenyu rwakareba. Nzira youpenyu yakaoma, rwendo rwoupenyu rwakareba. Nzira youpenyu yakaoma. Uya usorote musoro wako pandiri. Ndiwa uya usorote musoro wako pandiri. Rwendo rwoupenyu rwakareba, nzira youpenyu yakaoma, rwendo rwoupenyu rwakareba. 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 Nzira youpenyu yakaoma. Zvandaimba song yadaddy ndakuimba song yamama. So this next song is dedicated to my mom. Song iyi ndakanyora ndiri kuAmerica when I was stuck there for 2 years. Do you hear that, Harry? So I was waiting for my visa. So when I was in America, ndakagara pabeach, ndaimbogara kuNew York. Saka ndaenda kubeach. Ndakatarisana nemvura so yangochi wa. Chibva ndakuzoti Atlantic Ocean inobatana neAfrica uko. Handiti. Ndikati naye Mwari, ko ndikangotakurwawo negungwa so ndingoenda kuna mai vangu ndimbovaona ndisati ndavaona for 2 years. This song, Dear Mama. Gungwa
So this is our last song. Song inoti pamba pamba iwe. Usadzokere kupi? Shure. Takwenda pamberi. Mberi nekwamshandira pamwe. Mberi nayo Zimbabwe yedu. Mberi atidzokere shure anditi ande. Pamba,
is our last song, everybody. It's Mudzoka.
vana vanochema mdzimudzoka kwasi vachangamire